Mtauro inonzi Portuguese hiyo. Waitukanzwa kuti omenorinte ome. Zvaireva kuti kufa kwemurume kudaura. Kana vanana sekuru vakaenda kuhondo yetu zviziva kuti unobva wasudurwa saramburi padhuze ukanzwa wakudaro. Vanobva vazotaura vachiti Moses operandi kuti kamushandiro kana kuti the way how we can operate. Saka takuruwa slogan yacho yechiPortuguese. Sema youth as the vanguard of the party munoziva kuti my language is hope. Binga, kupi, saka changu itakati chana mamwe uzopedzisa Portuguese hiyo. Viva Presidente Emerson Dambudzo Mnangagwa rikogonize popo Zambeza tele popo viva. Viva! Viva Presidente Emerson Dambudzo Mnangagwa rikogonize popo Zambeza tele popo viva. Viva! Abasha shipro sapro omede ome. Abasha. Asine murume anodzvanyirwa nomumwe murume. Asinaye. Vanobva vati futi Mnangagwa look east police kunana China kunana Russia. Xing chong chi chong zam 15 chong chi chong. Xing chong. Xing chong chi chong zam 15 chong chi chong. Xing chong. Shesha misa sheshe. Kaenda kubinga. Kunemba kujatana kunemba. Kunemba. Kunemba kujatana kunemba. Kunemba. Basi ngewasekeleni. Basi. Tambula wayo. Amanda. Yes. Amanda. Yes. Yalizwe. Yes. Basi ngewasekeleni. Basi. Bamberina bamuna gabani opeseli bani mozwa. Sindekera